Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ngeine confession yangu iyo yandiinayo uye zvekare ndikudawo kungopa vamwe vanhu yambiro kunzoku. Nerimwe gore in secret nemurume wangu takaenda kuZimbabwe mushure mekunge tanzwa vamwe sekuru vakabuda pamasocial media. Izvi ndiri kuzvitaurirei inhau yekuti ndateererawo imwe confession yandanzwa, saka ndevamwe mother avo vanga vachiti ivo vanobatsira but vanotobhadharisa. Saka vanhu vakadaro musambofungidzira kuti vanenge vachinyepa, asi kuzobatsirwa kwacho mukomaka unobatsirwa zvekuti iwewe unozosvika pakutozvidemba kuti ko ndanga ndichambozviitirei, nekuti kana ukangonzwa munhu achiti iye anobatsira achishandisa mweya wemunhu akafa, you need to stay away from that person as much as you can. I apologize kune avo vanenge vaine shuviro yekubatsirwa nevanhu vakaita saivavo, but ye my own story. Nemurume wangu tainge tagara tiri vanhu vanongoitawo zvemaYouTube tichiteererawo machannels akasiyana-siyana munokomaziva avo akatanga nadzo nyaya idzi dzekuinterviewa n'anga. Saka murume wangu aitodownloadawo maepisodes ake, then kana akanzwa episode yaanenge afarira then obva achizonditumidzirawo episode yacho iyoyo, ndobva ndaiteererawo ndiri kubasa. Kudzamara pazobuda imwe n'anga yainge ichitoita challenge yekuti avo vanofungidzira kuti handibatsire ngavauye kunoku. Takataura navo vanhu vaya ndokubva tachizopiwa mafone numbers kwava kuchizoenda kuZimbabwe. Tasvika kuya takabva tanzi mari yainge ichidiwa yainge iri 3000 rands, iri mari yedare. Takaibvisa mari yaya, zvese izvi tichizviita in secret, tichida kupfuma mukoma vehukama vasingazvizivi. Ndipo apo sekuru pavakabva vachizoti munozviziva here kuti inini simba rangu rinobva kumakuva. Tikabva tati sekuru chatiri kungoda ndechekuti munge muchitibatsira. Panguva yacho iyoyo tainge tisina kana basa nezvakawanda, taingoda kungobvisirwa mweya uyo watainge tichinzwa uchinzi wainge uri patiri mweya wejambwa nemunyama. Saka ivo vakazoti vainge vachida kuenda nesu mangwana acho kumakuva. Sezvo takasvika pamba pavo nguva dzainge dzatofamba, vakati mangwana usiku tichaenda kumakuva, asi muchaswera muswero wese wezuva muchiona mashura panapa. Mukomana acho usiku takati takarara. Murume wangu iye anoti akamutswa nevamwe sekuru vake vakasoshaika kudhara, vakamuti muzukuru nditevere, kune kwandiri kuda kuenda newe. Ndokubva amuka, hanzi vakafamba vakaenda kumakuva epambudzi. Apa ini nemurume wangu hatina kana kumbogara takararamirawo muHarare. Makuva epambudzi tinongomazivawo tichingodarikawo tichienda kwedu kumasvingo, asi iye anoti akatozviona atovako kumakuva kuya. Ndopaakabva achizonzi uya pano muzukuru ndikurakidze. Akabva achizoendeswa pamwe painge paine vanhu vainge vachichera, ndokubva achizovaona sekuru n'anga iya hanzi vainge varimo muguva vachidya nyama yemunhu, asi ivo havana kumuona. Mangwana acho makuseni sekuru vaya vakabva vatipa mvura yavakati taifana kuti tinge tichizogeza nayo. Murume wangu akaramba kugeza, ndikabva ndati inini ndinogeza nekuti already ndatoshandisa mari, saka chatiri kuda panapa tikufana kuti tinge tichizopfuma. Ipapo ndakatomutuka ndikati wewe ndiwe une shave renhamo, manje inini handisi kuzobvuma zvakadaro. kuSouth Africa tiri kutambudzika uko, apa tiine mweya wenhamo unongotiteverera, unofana kuti unge uchitova iwewe unotungamirira. Saka iye akaramba because takagezeswa neimwe mvura yainge yakaiswa rimwe zionyeni raiya rinovava. Ndokubva ndageza, iye akaramba akangova-nyepera akabva ati ini ndatogeza. Sekuru vakabva vati iri bomb. Then time manje zuva rakateranyura, takabva tachizopiwa machira atakanzi ndiwo ataifanira kuti tinge tichizoshandisa kana nguva yakwana yekuti tinge tichizoenda kumakuva kana yasvika. Mukoma takatora machira aya ndopa ndakatanga kubvunda. Akanditi uri kuzviona ka ameno zvako. Ndokubva nguva yacho yazokwana pakatouya chimotikari chikombi, because painge paine vamwe vanhu vavainge vachifana kuti vange vachizoenda navo kumakuva, including me and my husband.
sekuru vaya vakazongotipandukira vakabva vati imimi handikwanise kuti ndinge ndichienda nemi, ndokubva vatotisiya mukoma. So mushure mekunge vatisiya vakati ndichienda nemi mangwana muri mega. Musi wacho iwoyo ndo pandakazovarota zvekare sekuru ava vari kumakuva vachitoinitiata vanhu mune zvinhu zvesatanism. Vamwe vanhu mufunge zvenyu vainge vangoya kuzobatsirwa zvinhu zvitongori normal, vanhu ivavo vaitoinitiatwa mune zvinhu zvesatanism. Pane mumwe mukadzi akatouya, nhumbu yake yainge ichinzi ichazvarwa neoperation, kwava kuuya paya kuti ange achizobatsirwa. Mukadzi uya akatoinitiatwa muzvinhu zvine satanism mukati. Ndakatomuona achiitwa initiation kuhope kwangu. Mangwana acho makuseni mukadzi uyu aiti kana akatarisana neni aibva atarisa pasi, ndikamutarisa obva atarisa pasi. Ndo zvakaitika. Saka mother avo inini ndinotovabhilivha pane zvose izvo zvavanga vachitaura. Vatoriko vanhu vakadaro, mufunge zvenyu mukomanashi, vanotoshandisa mweya yevanhu, mweya yekumakuva. Asi chinozoitika ndechekuti munhu akadaro manje haazokuudzi chokwadi kuti kuinitiata kwaanenge achiita zvinenge zvitori nesatanism mukati. Inini nemurume wangu taitoda kutojoiniswa mune zvinhu zveinitiation zvesatanism, asi Mwari vakazongotinzwira havo tsitsi. Kubva ipapo ndiri munhu anonamata, ndinoenda hangu kumasowe, asi ndinoona sekunge zviri nani. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndangoyawo panapa kuti ndige ndichizongopawo vamwe vanhu kunzoko yambiro, because zvechokwadi zvesatanism zviriko variko vanhu vanotobatsira nemweya yevanhu vakafa, but unenge uchitojoiniswa satanism. Munoti kudii nenyaya yavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri muprofita, ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo amai vangu uye zvekare ndikaurayisa mwana wangu musikana. Ndauyawo pano kuzokonfesa kuti kunyange zvangu ndiine chechi yangu munomu muSouth Africa, but ndinotoshandisawo urombo hwangu kuti ndinge ndichitowanawo macustomers. Kuti ndinge ndichizoita izvi ndakabatsirwawo nevamwe bishop. Saka bishop ava vainge vagara vachindifarira nechekare. Panguva yacho iyoyo ndainge nditongoriwo murombo wekupedzisira. Kubva zvandainge ndakauya kuno kuSouth Africa ndaingotambudzika kudzamara tichizosangana pagungano navo bishop vakabva vachizondifarira, ende vakatondiudza kuti vainge vandifarira vakaona kuti pandiri painge pagere chipo chamweya mutsvene. Saka vakabva vachizozviswededza pedo neni kudzamara vachizondiudza kuti ivo basa ravo ravainge vachiita vaiva nemamwe masimba akadarika masimba amweya mutsvene avainge vachishandisa. Saka mukuzokurukura mushure mekunge vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo, ndipo apo pandakazoona kuti makastoma avo akawanda, vanhu vemuno muSouth Africa vachitotaura ivo vachiti kana uchida kuona kuti unofa nemari ita macustomers emuno muSouth Africa, but not macustoma nje. Vanofanira kuva vari vanhu vekuti vanenge vachishanda muhurumende. Ipapo pandakaenda kumba kwavo vainge vakapfeka gemenzi reblack. Ndikabva ndati ko nhai, ko gemenzi reblack iri ramakapfeka muri kumbozvifambisa sei nhai munhu waMwari? Vakabva vati gemenzi iroro reblack vaiwanzokuripfeka kana vari pamba nekuti vaikoshesa vadzimu vavo kudarika Mwari. Vakabva vanditi ndinokoshesa nekurispekta vadzimu kudarika Mwari nekuda kwekuti vadzimu vangu vakandipa chipo, vakandipa upfumi kuburikidza chipo icho chandakazvarwa nacho chandainge ndakapiwa naMwari. Saka I have to respect vadzimu vangu nekuti ndinge ndichidya ndichiguta ndivavava vadzimu vangu. So mukomanashi vakabva vachizotanga kundiudza kuti ivo the reason as to why vainge vaine mari yainge iri nhau yekuti vainyanyisa kubatsira maSouth African vanoshanda muhurumende, ende vainge vakapiwa
masimba acho iwawo vainge vainawo neimwe n'anga, but iri n'anga yekunigeria. Ndakabva ndati neniwo ndinoda kuti munge muchindibatsira. Vakabva vati vainge vachazotaura nayo n'anga yacho iyoyo. Mushure mekunge vataura nen'anga yacho iyoyo, then taibva tachizoenda kumba kwake kwaanogara kuPretoria. Vakabva vanditi asi kana kuri kunzi zvako zvikaita mukufamba kwako unofanira kuti unge uchizoziva kuti vanhu havafanire kuti vange vachizozviona kuti iwewe une mari, nekuti kana ukangoita weakness yekuti munhu wose anenge achizozviziva kuti unenge uine mari, haukwanisi kuzowana macustomers. Madzibaba ava vane dzimba dzavo mbiri ende vanotozviita sekunge munhu asitomborina kana mari zvachose, but vatori neimba yakanaka chaizvo uko kwavanozosangana nedzimwe mhene, mamwe macustomers avo ane mari, ende vamwe vacho vanotozviziva kutoti chipo chiri pavari chipo chavakazotoita chekuwedzeredza, chavakaita chekutengera on top. So takabva tachizoenda kuPretoria kuya. Tasvikako kuPretoria kuya ndokubva ndachizoudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizongodhila nemaSouth Africans kunyanya. Ndikabva ndachizonzi hongu unokwanisa kuzongoita uchingobatsirawo pano nepapo vamwe vanhu, asi vanhu vaunofanira kuti unge uchinyanyisa kubatsira vanenge vari vanhu vanenge vachishandira hurumende, nekuti ikoko ndo kune mari. Ende zvekare iyo n'anga yacho yakandiudza kuti akapiwa mission mupriesthood hwake wekuti ane nhamba yevanhu vaanofanira kuti ange achizouraya. Akabva ati you are going to be the wrath of the Lord, you are going to be my wrath, you are going to be my hand. Ikoko kwaunenge uri, avo vaunenge wabatsira ndini ndinenge ndavabatsira. Kana munhu akauya kwauri achiti iye anenge aine munhu waanenge achida kuitira mhiko dzerufu, aiwa ndinofara. Saka iye akati akagara azviona kuti vanhu vanoshandika navo vanenge vari vanhu avo vanoshanda mumahurumende. Akati vanhu vakadaro kunyange ukaenda kumusha kwenyu ziva kuti ndivo vanhu vanoshandika navo vanhu vakadaro, nekuti vanhu vanoshanda muhurumende nguva dzavo zhinji ndedzekuitirana magrudge, kushandisirana mishonga, kuurayana, uye zvekare vanenge vachida mishonga yekuti kana vari pamabasa vanenge vachityiwa. Munhu anokwanisa ari supervisor but anenge achitoda kutoti head of department ange achimutya, kutodedera kutonzwa kumutya kana kuri kunzi akadaidzwa kuma offices ikoko kunenge kuina supervisor anenge aine mushonga. Saka akanditi kana uchida good market dhila nevanhu vanoshanda muhurumende kana kuti vanhu vanoshandira ma-international companies where competition is very tough. Saka each and every month bishop ava vakabva vazondiudza kuti vanowanzokuwana ma16 to 17,000 each and every month, ndiyo salary yavo. Vanhu vaive vavanobatsira unofanira kungogara uchingounza mari chete, otherwise kana ukasaunza mari zvinhu zvako zvinobva zvakudhakwira. Ndikabva ndati sei muchizoti munhu anozongoramba achizongouya nemari, nekuti munhu kana ukamubatsira kana akangowana promotion kubasa haazombodzokizve kwauri. Vakabva vanditi aiwa izvozvo zvinoitirwa vamwe, isusu hatiitirwe izvozvo. Nekufamba kwenguva nekuzodzidziswawo mukomanashi ndo pandakabva ndachizodzidziswawo kuti kana munhu akauya kwauri achida kubatsirwa, munhu iyeye pakunomuvakira munamato unomuvakira minamato yekuti minamato iyoyo inenge iine expiry date. Otherwise kana ukangovakira munhu munamato akaenda nditi anenge atoenda, saka anenge achifanira kuti ange achizodzoka. Vakanditi munamato iwoyo uchiugadzira unougadzira in such a way yekuti anozotodzoka chete kwauri. Saka ndokusaka bishop ava vachiita mari semaitiro acho awo avanoita, nekuti vanogadzira minamato inenge iine expiry date. Saka iwewe kutoti unge uchizoramba uripo pabasa ipapo unofanira kugara uchibata muprofita wako zvakanaka, uye zvekare unofanira kungogara uchidzoka kwaari muprofita. Ende vamwe vanhu zvekare vanouya kwaari vari vanhu vanenge vaine mari anogumisidzira ava kuvapa maspiritual wife. Zvinova zviri zvinhu zvandakazodzidziswa zvekare kuti kana ukaona kapo inorakidza kuti ikapo ende vanhu vane mari, vanhu ivavo hazvinetse
kuti unge uchizokonzeresa matambudziko muupenyu hwavo, iwewe chaunongoita kana wafunga kuataka ari munhurume unongomupa maspiritual wife, kana ari mukadzi anenge auya unomupa zvekare maspiritual husband. Wabva vachizotanga kunetsana paya, kana vonetsana vanodzoka zvekare kwauri. Kana ari murume unoita zvinoita kuti ange achidzoka kwauri, uye zvekare nedzimwe mhiko dzekuti mumabasa imomo vange vachizopengesana. Ndakadzidziswa kudzigadzira mhiko dzacho idzodzo. So ivo madzibaba ava ivo vanozvikwanisa zvavo, munhu wekuti vanoita sekunge vari genuine, havana kana motikari inoshamisira yavanombodhiraivha, asi kune vamwe vanhu vasingavazivi vanenge vachitoita sekunge munhu asina kana mari, asi isusu tinovaziva, tinotozviziva kutoti apa pana millionaire zvekuti kana ukasangana naye unokwanisa kutomushainira uchitoti munhu uyu murombo wekupedzisira, izvo anenge atori millionaire. Isu vamwe hatina chipo chakadaro. Zuva nezuva ndinogara ndichinamata kuti nhai Mwari dai mandipawo chipo chakaita sechabishop, kuti ndisazongofamba ndichirakidza kana ani zvake wandinenge ndasangana naye kuti ndiri munhu ane mari. Ndo pane dambudziko ipapo, uye zvekare ndinonamata zuva nezuva kuti dai ndakwanisa kusazorakidzirawo kuti ndine mari. Saka ipapo pandakaendeswa kuPretoria, pandakazoromba, ndakaudzwa kuti handingarombi ndisati ndauya sikarudzi yangu yakasviba, mushure mekunge ndarara nemunhukadzi muNigerian uya akati kwandiri iye kuti ange achizondibatsira ndaifanira kuzodzokera kumba. Kana ndadzokera kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka mukadzi uyo wandinosangana naye pabonde. Kana ndasangana naye mukadzi uya pabonde, then ndobva ndachizoita mazuva 3 ndisina kugeza, ndobva ndachizodzokera kwavari madzibaba vaya vobva vachizondibatsira. Zvino ipapo ndakabva ndati zvino nhai Mwari, apa ndisina kana mari kudai, so hamusi kuona kuti mandiseka here? Ndingamuwana kupi munhu wekuti ndinototi nhasi uno ndamupfimba, then ndobva ndatoti handei tinge tichinorara tose? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Asi madzibaba vaya vandainge ndiinavo vakati it was possible, nekuti naivowo ndo mhiko dzavainge vakaitiswa dzekuti unorara nemunhu then obva wadzokera kudare. Pasina izvozvo ndakaudzwa kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichizobatsirikana. So takabva tachizodzokera zvedu kuJoburg kwatainge tabva, ndokubva ndachizotanga kufunga zvino ndirere mukamukuku kangu, ndikabva ndati pavanhu vose avo vandakafambidzana navo, ndianiko uyo wekuti izvezvizvi kana ndikataura naye ndinokwanisa kutoenda kwaari tikatoita zvatinoita? Ndobva ndatodzokera kune muNigerian uya. So ndopandakabva ndachizofunga manje kuti kuSoweto pane imwe nguva iyo yandakamboita zvekurovawo zvitinha zvesimende. Saka ndakabva ndachizoroverawo umwe mukadzi uyo ainge akaroorwa nemurume wake aishandawo mumamaini. Saka murume uyu kumaini ikoko aitoita sekunge ainge atoriwo nemunhu wake waainge ava kugara naye, leaving the wife alone at home. Saka aitondirakadzira maactions ekuti ainge achitoda nezvangu. So ndakabva ndachizongozviita self control because ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Apa ndine mukadzi, apa ndava kuita futi zvemagirlfriends worst of all, munhu wandinenge ndichishandira. Ndikabva ndati kana ndikangoita saizvozvo mukadzi uyu, she will make sure kuti she won't pay me, because ndo zvavanowanzokuita vakadzi vemuno muSouth Africa. Iwewo kana ukamuitira peace job anomeka sure kuti arara newe kuti usazokwanisa kudhimanda mari, and anotopiwa mari iyo yaunenge washandira nemurume wake. Asi iwewe manje kuti unge uchizokwanisa kuzodhimanda mari yako manje kubva kwaari zvinenge zvava kusaita, nekuti anenge ava ngokuudza kuti ndatova bhebhi rako. Saka ndakaona kuti zvainge zvisingatomboiti zvachose. So mukomanashi ndakaenda ndikanotaura naye mukadzi uyu. Pandakasvikapo pamba pake, lucky enough ndakabva ndatofind out kuti ainge ari ega. Ndokubva tatanga kukurukura paya. Iye akatovhundukawo akabva ati how are you my friend? Saka nhasi wandifunga? Ndikabva ndati hongu. Ndokubva tatanga kutaura paya takagara paveranda. So akabva azondiudza kuti ndainge ndamusvikira ari busy achibika. So akangoti achingopinda mukitchen, ininiwo ndainge ndiri kumashure kwake. Ndokubva ndatotanga kutomubata paya. Akabva anditi ko uri kuitei? Hazviite, stop it.
but mukoma yainge iri stop it iya yekuti stop it hako but you can continue. Ndakabva ndachizorara naye. Mushure mekunge ndarara naye ndo pandakabva ndachizofonera muNigerian wewe akabva ati it is okay, remember what I told you, chidzokera kumba kwako for 3 days, zama kuti usangobuda panze nekuti unofanira kuti ungogara uri mumba kuitira kuti unge uchizowana masimba akawanda asiri limited. Ndaitofonera friend yangu, ndiye aiuya nechikafu achindipa chikafu ende ndainge ndava kungoitira tsvina zvekare ndichirasira mvura imomo mubhaketi, ndobva ndarivhara ndobva ndazoriisa mune rimwe ziplastic reblack kuitira kuti room yacho isazonhuwa. Ndakazviita izvi kwemazuva 3. Zvino ndainge ndava kutya. Ndakabva ndachizoti pandakazoendeswa kudare kuya kwemuNigerian ndikabva ndachizomuudza kuti zvainge zvakaitika musi wacho iwoyo apo pandakasvikira mukadzi uya wekuSoweto ndezvekuti iye ainge ari kumazuva ake. Ndikabva ndamumanikidzira, ndakamunyengerera kurara naye. Akabva anditi wakarara naye uri kumaperiods? Ndikabva ndati hongu. Akabva anditi kom, wakarara naye here uchishandisa dzeveriro nekuti rinenge richitodiwa butiro rawakashandisa? Ndikabva ndati ndakarirasa nekuti zvakazoitika ndezvekuti ndakazotswinya butiro racho ndokubva tazogumisidzira tava kungorara pasina kushandisirana butiro apa ari kunguva yake. Akabva anditi well, that is very nice, God has favored you. Ndokubva ndachizonzi ndinge ndichirara pamusoro petable. Painge paine vamwe varume avo vainge vange vachizouya for my initiation. Painge paine zvekare umwe muprofita wemuno muSouth Africa, but vakasiyana zvavo uprofita hwavo hwavanoita neuprofita hwatinoita kwedu kuZimbabwe. Ainge aripo, umwe noumwe ainge aine tsvimbo yake. Ndakabva ndachizopiwawo tsvimbo yangu. Ndakanzi tsvimbo iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nayo kuZimbabwe kana amai vangu vashayika, ndobva ndachizonoisiya mubako ndozoitora mushure mekunge mwana wangu musikana ashayika. Saka kumba kwatainge tiri kwemuNigerian kushrine kwacho, it's not like ishrine inenge iri pakati pesango. Mumba make muapartment imomo ane rimwe bedroom iro raasingashandise. Kune micheka yakasiyana-siyana, macolors akasiyana-siyana kumadziro. Then pakati ndo pandainge ndakarara ndiri pamusoro petable inova iri altar. Saka ndakabva ndachizotanga kunamatirwa, ndikabva ndainitiatwa, ndikabva ndachizopiwa mari yekuti ndige ndichizotenga garment reblack. Ndikabva ndatenga mucheka wacho iwoyo ndikaenda ndikanosonesa garment rangu ndokubva ndachizodzokera kumba kwemuNigerian weya. Ndikabva ndachizomupa garments racho iroro akabva achizogara naro panguva iyoyo amai vangu pavainge vachirwara. Ndirimo mudare ipapo paainge achinamatira garments rangu ndakabva ndachizonzwa ndichinzwa dzungu. Ndakatorwa ndikaendeswa kune imwe nyika uko kwandisina kukwanisa kunzwisisa kuti ndakaenda kupi, asi shamwari yangu yakazondiudza kuti hanzi pasi pakavhurika. Ndikatorwa sezvakaitikawo kwaari, ndo pandakabva ndazonopiwa masimba awo andinoshandisa pauprofita hwangu. Amai vangu vakazoshayika. Mushure mekunge amai vashayika, ndakaenda netsvimbo iyaya yandainge ndapiwa naye muNigerian uyauya ndikaenda nayo kuZimbabwe. Takati tiri pamariro, vanhu vakangoita sekunge vatsumwaira vainge vari mukitchen. Ndikabva ndapinda mukitchen ndikabva ndagadzika tsvimbo iyaiya pamusoro pecoffin raamai vangu. Ndapedza kudaro ndokubva ndabuda. Ndakangoti ndichingonobuda padoo ndo vanhu pavakabva vatopepuka vose vainge vari mukitchen. Vanhu vakazototaura nezvayo nyaya yacho iyoyo mushure mekunge taradzika amai, asi ndini ndakakonzeresa mashiripiti acho ose iwawo ezvose zvakaitika mukoma. So ndo kurombawo ikoko kwandakaita. Unfortunately ndakaromberawo pamwana wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndine tsvimbo yangu iyo yandiinayo. Pane imwe message yavakatumidzira hanzi tsvimbo iyi ndinoti kana munhu akauya kuti ndige ndichizomubatsira ndinotanga ndagadzika tsvimbo iyi pamapendekete ake ndobva ndachizonoisiya pamubhedha wangu. Then mutsvimbo umu ndo mugere mweya waamai vangu nemweya wemwanasikana wangu. Saka ivo sezvo vari vafi ndinobva ndavatuma kuti vange vachizoenda kumba kwemunhu iyeye
sezvakaitika the first time pandakabatsira umwe mudhara. Vakabva vachizoenda kumba vakanoona kuti kumba kwake kwainge kusina kana chinhu, kuri dry. Mufiriji ndikatanga kutomuudza kunyangwe TV yainge iri mumba make kuti yainge yakaita sei. Mudhara iyeye ndakazotomudya mari yakawanda kuburikidza nechiprofita ichocho chandakamupa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Nyika yava kuenda kumagumo zvechokwadi.